Hello guys, welcome to my channel. If you're new to this channel, please subscribe, press the notification bell so that you cannot miss out our next videos. Kune awa wakato subscribe, kutara to kutenda neri tsigiro wa mnotipa, di mnotipa simba, kutambe di chimanya manji, kutuwa gerenye zaka siyana siyana. Izo za tino tura pa ma social media platforms zaka siyana siyana, pangwa pa Facebook, Instagram, Twitter, kani pa WhatsApp. Nya iti nyo nasi, inya inu faza, inya inu dakaza shukuru, lega titi makorokotu makorokotu kuna mura dakaza, awa waka ingenja pa weekendi. Nemu face wawo, weku Amerika, takaona wachitira kiza maringi, angari mshugunwesha wawo. Achinzi engari maringi gold nema diamonds akatengwa ne mari yakati wande zvikuru zvinotaridza kuti muchinda uyu anenge anechi ane bhegi rake. So mushure mekunge paita bishi nemhere mhere, mushure menge maititi vaenda kuAmerica vasina kukwanisa kuratidza vanhu mukomana wavo kana kuti mufesi wavo ari kunge ari kufambidzana naye pari zvino. Vanhu vakataura zvakawanda wanda, vakataura vakafungidzira varume vakasiyana siyana. Sekuziva kwenyu maititi vane nhoroondo mune zvekudanadadana izvi. Munhu wokuti marelationships ake shishares pasocial media. So vanhu vazhinji vanga vakungotaura zvakawanda kuti ndinhingi ndinhingi. Pekutanga takaona vachimbofambidzana naZizo akabva, kukazoya Oga akabva, kukazoya mumwe aikazenge pakuzoita futi bishi nemhere mhere aikunzi murume womunhu wati wati akabva. Pakazoya iye ari kunzi Tinashe uyo ari naye azova paringi paweekend apa. So vakabuda vachitaura pa live yavo yavakaita neZuro vachitsanangurira vanhu kuti ezvinezvi vaita sei, vabopwa vaiswa ringi muchigunwe. Saka she's off the market. Saka pari zvino tangotarisira chii muchato. So vanhu vazhinji pavakaona ringi iyoyo vakataura zvakawanda, vanhu vamwe vachinyomba vamwe vachidii, vakati churudzii kuti mugore rimwe chete munhu unodana navanhu 4. Vamwe vakatanga kutaura nhoroondo dzemukomana wacho vakati munhu asingatorerete nonsensi, munhu akazodini, ane vana vakazodidi. So maititi vaingoudza vanhu kuti it's not necessary kuti I bring back my past. I lived that past and ndakaisiya as long as I move on with my life. So people should mind their own business and live their own lives. Izvi zvinoenderana navo. Izvi zvekuti vada kuparadzanisa chasungwa nevaviri panyika hazvibatsiri. Even kuda kutaura kuda kuvaudza nezve life history yemukomana wavo, kana kuti da kutaurira kuti imi ko zvakazofamba sei nanhingi, ko zvakazodii, ko inga kwakanhingi yakaparara. Zvikanzi imimi mutori nemarelationships enyu amunoita ekutoti kana kuti pamwedzi unogona kudana nanhu 2 kana 3 muchitorambana, but no one will bring back your chin your past kuti asoro achikudza kuti wai wakudana nanhingi and yet wakamboita sei, wakamborarama nanhingi. So ndio nyange takwigirai panapa nyaya inofadza, nyaya inodakadza yemurandakadzi akaingenja ari munyika meAmerica. So tongoti makorokoto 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 kuna murandakadzi. Kana zvikapera izvi vanoedza futi zvimwe, murandakadzi havazvimiriri izvozvo. Hazvinei kuti havana nguva yanana breakup, nguva yanana hati break, nguva yanana ndinombosvima musodzi nekuti ndasiyiwa. Zvichipera vachipinda mune zvinyowani zvinenge zvakavamirira panguva iyoyo. So ndo zvainge vachingokurudzira vanhu kuti live your life while still alive, pane kuti unoswera uchigunun'una kana uchiema kuswerota maexes ekuti unototaura kuti ex yakati ndakamumaka, ex yakati handichada kuiona. No, that is not life. Ita zviri kuita panguva iyoyo, fara, rarama muupenyu inguva diki diki. Hazvizvi zvekuti ungaswera uchigunun'una kana uchiramba uchingochema, kana kuti ungaswera urwadziwa neupenyu hwemunhu uchiswera uchitaura manegative about life yemumwe munhu. Live your life, be happy, be merry, enjoy it. Everything zvinenge zvauya muupenyu hwako zvirarama izvozvo. So thank you so much for watching. Murambe muchingotitsigira, musakangana kusubscribe nekubaya notification bell. Nayo mashoko tongoti makorokoto makorokoto kunani kuna murandakadzi. I need that the wifi. Okay, yeah. You know, I would have loved hangu kuramba ndichataura but baba vewe vafiance yangu vauya tauya panapa tuda kuvatora pano pa airport. Saka zviite kuti uzoramba uchati wa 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 wa. Ndivati zvaraka vatakuda kuinda navo kukumba timbonobikira vatezvara. Mwari akandikomborera ndichiri kunororwawo ndichichatawo kuZimbabwe. Ndimwariwo vanenge vandiwanira nyasha zvaizvezvizvi. Aiwa ndamboingeja chingofaraiwo nenichero zvisingafadzi. Ndakatoipfeka mufunge 14 karat gold ndakatoipfekawo mufunge, ende Mwari ndinongonamatoti dai aita kuti zvichilasta.
zvilasti kudai. Handiti? Dai zvalasta saka izve zvichirega ndimboona baba, baba vauya, handiti ka? Eh. Ndimbongoona vate zvaravangu vasvika tikuvatora izvo zvipa airport. Saka kuti ndicharamba ndichataura nemi zvisizvo, hazvizoiti, handiti mazvona. Ndi baba munhu mukuru atouya saka tichataura edu. Chataura zvakawanda kana va ndakumba. You get what I'm saying? Ewe baba. Eh, murezi. Makadi zvenyu? Miche miche zvudi. Tiri right makafamba moshe. Ha? Right. Hey. Aiwa tinotenda welcome back. Thank you. Kuri sei ku Zimbabwe uko? Ah, itiri ku Zimbabwe. Makaiona ka Zimbabwe. Mapisi racho izvo chaiva chaiva. Kuropisa. Kuropisa. Handiji. Eh aiwa. Ah. Tinongotenda mafamba zvakanaka. Aiwa. Famba mushi. Saka guys tinotamba time time handiji. Muve ne Sunday yakanaka, mwari akuitirei zvakanaka. Don't forget to pray, don't forget to pray. Namatirai vana venyu, namatirai mhuri dzenyu, namatirai varume venyu, namatirai hama dzenyu, namatirai mabasa enyu, namatirai pese pamunofamba, namatirai vamunogarisana navo padhuze, because at the end of the day waunodya naye iyeye anogona kuswera atokuisira, anogona kukupoizena waunotrasa. Namatirai kuti Mwari vakupe njere, vakuonese, vakuvhure meso. Sometimes the people we trust, the people who are close to us, are the people who kill us. The people we confide in, the people we tell our problems, are the ones vanototiurayisa. Saka namatoti Mwari vakupe that simba rekuti uzive ari padhuze newe kuti do they mean good or do they mean bad? Do they mean harm to you or do they mean well for you? So I love you. God bless you. Have a blessed, blessed, blessed Sunday. Ndichazo yandora samuswe kana tatega. Ndoyandora samuswe kana tatega. Iko mune zvirega ndimbokata live inoyi. Totamba later handiti. Bye.